Maonero yangu ini musoro wechechi dzese iBhayibhuri. Pasina Bhayibhuri, ini kana imi maida musingazivi kuti Mwari ariko. Nasi tinoziva kuti kudenga kune Mwari ngekubudikidza kweBhayibhuri. Bhayibhuri rinoti Adamu naEvha iwanhu wakatanga kusikwa neMwari pasi pano. Iwo wakadya muchero wakarambidzwa neMwari. Muchero uwowo ndo wakaita kuti dambudziko rese ratinosangana naro riwe panapa panyika. Mvunzo wandinawo ndewekuti ngeupi muchero uwowo wakadya Adamu naEvha pamuchero dzese dzatinadzo munyika uno? Vanhu vaMwari, muchero uwowo ucharambidzwa here kana kuti nezvinozvi taakuudya nesuwo? Dayirai mubvunzo.